Nochingamidzai zvakare panguva yekunamatira Zimbabwe. Ini ndinoitwa mufundisi Fortunate. Ndinotenda Mwari nenguva yatinayo yokunamata. Mumwe nomumwe ngaazvinamatire, mumwe nomumwe ngaatsvage chiso chaMwari. Nokuti nguva yacho ndoyatisisina vanhuwe. Ngatizivei kuti nguva yapera. Wakaipa ngasiye nzira dzake. Uyo ane mifungo isina kunaka ngasiye mifungo iyoyo tidzokere kuna Mwari anotiregerera. Tinotenda Mwari, nhasi izuva redu rechi8 rokunamata Mwari. Zvino tinoda kuti tinzwisise kuti namba 8 inomirira chii? Inomirira new beginnings, kana zvitsva. Zvino tinotenda Mwari nechitsva chaari kuita pakati pedu, mukati meZimbabwe, muupenyu hwedu savanhu, muupenyu hwedu semadzinza, muupenyu hwedu semadzimai, muupenyu hwedu sevarume. Inyasha dzakadini idzodzi dzekuti Mwari anotipa mukana wokuti tinamate. Taisimbotarisa tingoti zvinhu ngazvingamene kuti zvinochamira sei, hazvinei nesu takadzidza tine mari. Asi unoona kuti izvo kana kwauya nyaya yemweya, mweya haina basa nazvo, inongodambura mese, inongorwisa. Dai uri mweya waMwari zvainge nani. Zvino hausi mweya waMwari, takatengeswa zvedu kareko. Saka naizvozvo inokumbira kuti tisava vanhu vanonongedza minwe. Kana chinongedza minwe tizvinongedzere. Isu neverudzi rwedu takakutadzira, ndozvakanamatwa naDhanieri. Ndosaka shanduko yakauya muJudha. Ndozvakanamatwa naNehemia. Ndosaka temberi yaMwari yakazonovakwa zvakare. Hatigoni kupomerana mhaka tikabudirira mune zvamutinoita, nokuti wese anopomera mhaka anenge achiti inini ndiri right, ini ndakanaka. Hatigoni kupomera mhaka tichiti tese takashata. Ayo anopomera mhaka anenge achiti mhaka yanhingi. Asi chatinoona usungwa hwevanhu venyika yose, uye toona Mwari mukuru anosunungura vanhu vake. Ichi chishamiso chenguva yedu. Tinorumbidza Mwari anogona kuita minana yakadai. NdiMwari yega anogona kudzikinura Zimbabwe. Musambonyeperwe zvenyu kuti kune imwe nzira inogona kuvepo yekuti tinoti hamuchiona kwakazoita vananhingi mazvikokota. Mazvikokota ega aripo iko zvino ndiKristu Jesu. Saka ngatitsvagei Kristu Jesu pane zvese zvatinoita, tigoona nyasha dzake dzinoshamisa. Kana taona nyasha dzake dzinoshamisa, tichaonawo kushanda kwake nokubata ushe kwake mukati meupenyu hwedu. Zvino nhasi pazuva rechi8 tine nyaya ndinoda kuti titaure nezvayo. Nyaya iyi ndiokutoda kutaura shoko raMwari pamusoro peZimbabwe, kuti Zimbabwe isimbiswe, itwe empowered, kuti shanduko yaMwari mumweya yevanhu, mundangariro dzavo, miviri yavo. Vamwe vanhu vakadhistotwa nemadhimoni muviri yavo, kana ganda kuhope kwavo chaiko. Haukunzwisisi kuti vanobvepi vachiendepi, nokuda kwemweya iye yezvikara yakagara vanhu. Asi Jehovha vane nyasha zhinji. Havambodi kuti tifambe takaisa zvinhu muhomwe nekusungirira madumwa mumaoko nemuzvidya nemuzviuno. Inhamo yatakazvipa nokuda kwokuzvitengesa kwatakaita kurima. Asi Mwari anoda kuita minana. Zvakare ndati ndinonzi Pastor Fortunate wovekupa. Ndinoshanda ndiri kuAmerica, ndiri missionary. Ndinotenda Mwari nenguva yavakatipa kuti tisundwe kunamatira Zimbabwe. Haisi nyore, asi zvinoda vanhu vakashinga kunamata mumweya nomuzvokwadi. Hatisi kutsvaga kuti ndiri kuda kuti ndikuudze kuti tikambenere ningi, tiri kukambenera Kristu Jesu. Nokuti Jesu kana abata ushe, hazvimunetsi kuvhura musuwo wokugadza waanoda mune zvamatongerwo. Zvino isi tinotsvaga Mwari, tinongotsvaga Mwari chete. Haleluya. Utsvene. Tinopfeka hanzu dzekurwa nadzo, tinopfeka bhanire rechokwadi, tinopfeka nguwani yeruponeso, tinopfeka breastplate yokururama, tinopfeka shangu dzakagadzirirwa
dzakagadzirira kuparidza ivhangeri, kubata munondo womweya shoko raMwari nenhoo yenyu yorutendo muzita raJesu Kristu. Zvino tinonamata zvino Baba nemunamato yose tichikumbira kwamuri urwirwa naMwari anogona, urwirwa naMwari anoshamisa, piwai mbiri nokusingaperi. Amen. Zvino ndinoda kuti ndiverenge kuna zvakazarurwa pazuva rino rechi8, tinzwe kuti iye anokwanisa zvinhu zvose anoti kudini. Hanzi ipapo ndakaona denga idzva nenyika itsva, nokuti denga rokutanga nenyika yokutanga zvakanga zvapfuura, uye pakanga pasisina gungwa. Ndakaona guta dzvene Jerusarema idzva richiburuka kubva kudenga richibva kuna Mwari, rakagadzirirwa somwenga akashongera murume wake zvakaisvonaka. Uye ndakanzwa izwi guru richibva pachigaro choushe richiti, zvino tabhenakere yaMwari yava pakati pavanhu, uye achagara navo. Vachava vanhu vake, uye Mwari pachake achava navo, uye achava Mwari wavo. Achapukuta misodzi yavo yose pameso avo. Hapachazovazve norufu, kana kuungudza, kana kuchema, kana kurwadziwa, nokuti zvinhu zvokutanga zvapfuura. Akanga agere pachigaro choushe akati, ndiri kuita kuti zvinhu zvose zvive zvitsva. Nyora izvi, nokuti mashoko aya akatendeka uye ndeechokwadi. Akati kwandiri, zvaitwa. Ndini Alfa naOmega, wokutanga nowokupedzisira. Kuna iye ane nyota ndichamupa kuti amwe asingaripi kubva mutsime remvura youpenyu. Anokunda, Zimbabwe teererai, anokunda achapiwa nhaka iyi yose, uye ndichava Mwari wake, uye iye achava mwanakomana wangu. Asi vanotya vasingatendi, navanonyangadza, mhondi nemhombwe, navanoita zvouroyi, vanonamata zvifananidzo, navanoreva nhema, nzvimbo yavo ichava mudziva romoto rinopfuta nesuruferi. Urwu ndirwo rufu rwechipiri. Naizvozvo mumwe wavatumwa vanomwe akanga ane ndiro nomwe dzizere nematambudziko manomwe okupedzisira akauya kwandiri akati, uya ndizokuratidza mwenga, mukadzi wegwayana. Uye akandiendesa mumweya kugomo guru refu, uye akandiratidza guta dzvene Jerusarema richiburuka richibva kuna Mwari, raipenya nokubwinya kwaMwari, uye kuvaima kwaro kwakanga kwakaita sebwe rinokosha kwazvo, sebwe rejasipa rinoonekera sekristaro. Haleluya! Shoko raMwari riropafadzwa. Munoona kuti Mwari vari kutaura kuti dambudziko harigari rakadaro muZimbabwe. Jehovha vanodzika vamene, zvino tabhenakere yavo inogara pakati pevanhu. Mwari vari kuti zvaitwa. Ndini Alfa naOmega, ndivo Mwari pachavo. Zvino tinotaura kuti Alfa naOmega, taurai imi mashoko anokosha pamusoro peZimbabwe, kuti ichibva pano inonanga nokupi, inotungamirirwa sei.
zveupfumi hwayo zvinomira sei. Tadaidza kwamuri imi munoita zvinhu zvose zvive zvitsva, kunyange zvanga zvasakara munovandudza henyu nesimba renyu rinoshamisa. Tinomutendai Mwari wenyasha zhinji, tinomupai mbiri dzose. Mbiri yose ngaive kwamuri, nokuti hakuna wakaita semi. Tatenda nyasha dzenyu dzinoshamisa mangwanani ano. Tinokurumbidzai mutsvene waIsraeri, tinopa mbiri kuzita renyu. Tinotenda, tinotaura tichibvumirana nazvakazarurwa 21 kuti tinzwisise kuti kune denga idzva nenyika itsva inouya, asi takaimirira iyoyo. Upenyu hweduwo hunovandudzwa zvakare zvichipfuura, tichipiwa zvitsva kana tatendeuka kubva mukudarika kwedu nezvivi zvedu. Tinopa mbiri kuna Mwari, tinopa mbiri kuna Baba vaIshe wedu Jesu Kristu, tinopa mbiri kuna Mwari anogona. Tinotenda neguta idzva, pane guta idzva romweya, pane guta idzva rinouya rinonzi Jerusarema, panouya mwanakomana waMwari kuzotonga. Asi iye unotaura kuti ndinoita zvinhu zvese zvive zvitsva. Naizvozvo tinotaura hutsva kuZimbabwe, tinotaura kubva kunorth, south, east, west, maprovinsi ese, maguta ese, zveupfumi hwayo, ivhu reZimbabwe. Vana vaIsraeri vachitaura vachiudza Mwari kukosha kwenyika yaakavapa senhaka, vakati varanda venyu vanofarira huruva yeJerusarema. Dai mweya uyo wabata muZimbabwe noga woga, kuziva kukoshesa ivhu reZimbabwe, kunzwisisa kuti zvinorevei, nokuti zvinganakidza kuvaka matendere evamwe, asi koreduwo dendere. Asi kana painokudarika mhirizhonga haiperi. Naizvozvo hakuna dendere rinovakwa. Zvino tinokoka iye unoita kuti zvese zvive zvitsva, Kristu Jesu auye muZimbabwe. Tinomuchingamidza mambo wamadzimambo nashe wamadzishe, ngauye abate ushe. Hanzi tabhenakeri yaMwari yagara navanhu, uvepo hwaMwari. Mwari, taneta nokugara nenjuzu, taneta nokugara nezvikwambo, taneta nemitoro, nokunoviga zvinhu mumapako nemuninga. Tinoda Mwari anodzikisa tabhenakeri yake pakati pedu, kuti kunamata kwedu kusava nehutsotsi nehunyengeri. Mwari, tanamata kwamuri. Mwari, tadaidza kwamuri pazuva ranhasi, zuva ranhasi patinodaidza kunyasha dzenyu, patinodaidza kukugona kwaMwari. Jehovha vasingakundikane, unotivimbisa apa. Mutsvene waIsraeri, izwi renyu guru. Zvino imba yaMwari, tabhenakeri yake yakagara pakati pevanhu, uye achagara navo, vachava vanhu vake. Vanhu veZimbabwe vavezve vanhu venyu Mwari. Mutsvene waIsraeri, takumbira kuti Mwari, nokudarika watakaita, rino ropa regwayana ritireverere patiri kudzoka. Jehovha, tive vanhu venyu, tipfugamire imi mega muzita raJesu. Tisava nevaya vanovhundutswa nemweya upombwe, nenhema nokuba nezvese zvakasiyana siyana, vanokodzera kuwira mugomba resuruferi. Mwari, tinokutendai nokuti makatida zviro kwazvo senyika. Naizvozvo tinoda kuuya nhasi kunongoti tinoziva munotida. Isu tisu zvedu takarasika, tikatsauka nzira dzenyu, asi tadzoka. Zvino tipeiwo kubwinya kutsva, tipeiwo kushanyira kwaMwari kunoshamisa pakati pedu. Tiitirei nyasha mutsvene, tiratidzeiwo simba renyu rinogara nokusingaperi. Tatenda mutsvene wangu. Zvino takumbira kuti mwaka uno wamatipinza, tinokumbira ngirozi dzenyu Mwari dzidzike panyika kubva yeZimbabwe, dzizobatsira kugadzirisa zvinhu muzita raJesu, kushandura maonero evanhu muukama hwavo naMwari. Muzita raJesu mune zvavanoita muwaniso dzedu Mwari, muminda yedu, marimiro edu Mwari, kugarisana kwemarudzi mutsvene, kuti tikwanise kufamba mukuteerera Mwari. Muzita raJesu Kristu, Baba, tanamata nokutenda, tinogamuchira ngirozi dzehondo kudzitore nzvimbo zvadzo Mwari, kumavirira madokero, maodzanyemba nechamhembe,
muzita raJesu Kristu tinokumbira Baba, muzita raJesu mwedzi uno zvichida nokusingaperi, kuti kuna vabati vedenga, veumambo hwedenga, vanoshanda mumadepartments akasiyana siyana edenga, vanogadzirisa administration yenyika kuti ive itungamirirwe naMwari. Tiri kunamata kuti vatumei Mwari kuZimbabwe. Tiri kudaidzira kuuya kwavo, tinovagamuchira uye tinotenda Mwari nokuvadzikisa kwatiri. Mwari, zvibinga mpinyu zvese muzita raJesu tokumbira nokuda kwekushanda kwengirozi dzehondo, Baba, nokuda kwekushanda kwevabati vedenga pakati pedu, pabviswe zvibinga mpinyu zvese, nyika ipinde mumwaka mutsva. Mumwaka mutsva, imi Jehovha makataura kuna mabasa avapostoli ekutanga vhesi 7 mukati hazvisi zvenyu zvokuziva mwaka nenguva dzakaiswa naMwari musimba rake. Saka isu tinoziva nokukumbira kwamuri kuti mwaka uchinjwe nemi vanoziva, muchinje kubva kutambura kwose tigarikewo. Nokuti Jehovha makatipa upfumi, makatipawo njere, makapa vana vedu zviso zvakanaka, vakomana nevasikana, madzimai nemadzibaba. Saka Jehovha Baba, makatipa zvese zvinogona kuti tibudirire, asi tanga takagarirwa nezibukanana. Zvino zibukanana radzikiswa, Kristu wagara pachigaro chokutonga cheZimbabwe. Mbiri kugwayana raMwari, mbiri kugwayana raBaba. Zvino tinogamuchira kubwinya kwenyu Mwari, tinogamuchira shikaina glory pakati pedu Mwari, uvepo hwenyu Mwari huwande muzita raJesu. Tinokutendai kuti mukati moupenyu hwedu mumwe namumwe muri kuita shift, muri kushanduka, kushanduka kunokonzerwa naMwari. Unzai shanduko Mwari, unzai shanduko mutsvene. Tanamata kuzita renyu Baba vasingakundikani, Baba vanoita minana, tinorumbidza simba renyu rinogara nokusingaperi muzita raJesu. Haleluya. Tinokumbira kuparadzwa kwemaaretare ese nezvipiriso zvose zvisiri zvenyu Mwari, ngazviparadzwe. Upenyu hwevanhu hwakabatanidzwa nemaaretare ava, Jehovha, munotinhira imi, mune zwi guru. Taurai kumaaretare akavigwa panzvimbo dzakavigwa, anonzi haaoneki. Ziso renyu rinoona zvese zvinoitwa nevanakomana vevanhu nevanasikana vevanhu. Naizvozvo tiri kudaidza kudzikinurwa kwevakunda kudzimba dzavakatengeswa dzomarudzi avo. Vamwe vakanzi ava havawanikwi, vachaita varoi nezvifeve, vanozvara vana vachifumisa imba yokwavo. Asi Jehovha, nezwi renyu guru, taurai, taurai mutsvene. Maita zvinhu zvese zvitsva. Tinotaura kusunungurwa kwevanasikana, tinotaura kusunungurwa kwevanakomana muzita raJesu Kristu, kusunungurwa kwewaniso, kusunungurwa kwevanhu vachembera vasina kumboziva rugare, vaingova vanhu vokukangwa nenhamo. Jehovha, ndangariro dzavo ngadziporeswe nemi vanoshamisa. Taura izvi pamusoro poupenyu hwako, taura izvi pamusoro poupenyu hwako. Haleluya. Taura kuparadzwa kwemweya inorwisana nouprista hweZimbabwe muzita raJesu Kristu. Zimbabwe yakasimudzwa kuti ive neuprista mudunhu rese resubregion yeSouthern Africa. Saka naizvozvo tinotaura kudzorerwa muzita raJesu kwemaaretare ayawe evari mwenye. Muzita raJesu vakatsvaga Mwari mweno muzvokwadi munguva yavo, maaretariwo akasvibiswa. Nhasi tinodaidza Jehovha mupenyu anodzorera uprista hwenyika kune kwahwaive, achiubvisa kuuprista hwanjelede muzita raJesu Kristu. Tinoziva zvakaitwa kunhoroondo yenyika, asi nhasi nokuti Jehovha adzika, amene, zvodzorerwa zvaMwari, ngazvidzorwe zvaMwari muzita raJesu Kristu. Kurumbidza nekunamata kwezvokwadi kudzorwe pamusoro peZimbabwe. Maaretare emhondoro kumatunhu aparadzwe. Mweya inobata vanhu kumatunhu nemaguta iparadzwe, nokuti izwi renyu guru
Izwi rinovomba reshumba yaJudha rataura pamusoro peZimbabwe, rataura kudzoredzerwa kwezvinhu sezvazvaive muurongwa hwaMwari. Tinotaura kutamba nokupembera kwomukunda weZimbabwe muzita raJesu, nokuti Jehovha wamurangarira. Haleluya! Warangarirwa mukunda weZimbabwe, wabviswa muzvikwambo, wabviswa mukutengeswa nehama dzinokara, vamwe mabviswa mukutengeswa nanamai mapenzi vakakoshesa mari kudarika upenyu hwevanhu. Jesu vauya pachavo, auya mwanakomana, auya mucheki mukuru. Vanhu vose vachamuona, hakuna anogona kuvanda. Auya mucheki, mucheki ndi Jesu, iye wakatambudzikira isu. Ngauye zvino abate ushe, aparadze kuparadzwa, aparadze upriste wakazvimisa uchirwisana naMwari. Jehovha imhare pakurwa, anorwira zita rake. Rwirai kubwinya kwenyu Mwari pamusoro peZimbabwe. Simudzai kereke yarukutika, yakarwiswa ikatsengwa-tsengwa naQueen of the Indian Ocean, nokuti vazhinji vedu takada Mwari asi tichakabatirira kumaaretare erudzi, tichakabatirira kumaaretare emadzibaba edu, tichidyiswa nemadzimai edu. Asi Jehovha madzika kuzodzikinura jaya nemhandara, kurume nemutana nechembere. Haleluya, haleluya! Tinonamata nokutenda. Kuita kwaMwari kunoshamisa, kuita kwaMwari kunoshamisa. Garivongwe zita rake, ngavavongwe baba vaishe wedu Jesu Kristu. Mwari vekunyaradza kwose naMwari wengoni, wakatinyaradza mumatambudziko atasangana nawo makore ose aya murenje. Zvino iye kuti tigonyaradzawo vari mumatambudziko nenyaradzo yake. Tinomutenda Mwari anoziva zvose, ane masimba ose mumaoko ake. Ngavongwe zviro kwazvo, ngavongwe mutana wamakore, ngavongwe iye unogara pakati pemakerabu, iye wadzika amene. Tinogamuchira kupisa kwokuzodza kwake muZimbabwe, tinogamuchira kupisa kwokuzodza kwake muZimbabwe, kupisa zvese zvaBhaari, kupisa zvese zvaIshta, kupisa zvese zvemudzimu, kupisa zvese zvezvidawo nemitupo zvakabata vazhinji kumweya yesango, kupisa masimba aMother Earth akapirwa vazhinji vedu, vashipwe nemarimuka namasango, vadzoke kuna Mwari. Kuvhiringika kupere, vanhu vagadzikane okuda kwenyasha dzaMwari. Haleluya! Mutsvene waIsraeri, mutsvene waIsraeri. Haleluya! Tinoziva isu mukuverenga Bhaibheri shoko raMwari kuti kuna majenerari aMwari ekubwinya akaenda hawo kudenga panguva yatiriko zvino, vakapedza basa ravo vakaenda. Asi nhasi tinoda kuti ukumbire iwe semuZimbabwe, nokusimudzwa kwawaitwa naMwari, wakamirira nyika yako. Kune murume ainzi John Knox akati kuna Mwari, ndipei Scotland kana regai ndife zvangu. Vanhu vaiziva kukosha kwenyika, vanhu vaiziva kukosha kwenhaka yavo, akanamata akarwisana neumambo hweEngland akakunda. Nhasi tinayo nyika iriko, nzvimbo inonzi Scotland, zita rayo harina kuparadzwa nokuda kwomurume aivomba nokunamata. Dai Mwari vasimudza muZimbabwe vanhu vane mazwi anovomba, vakaita sana John Knox, vanoziva nhaka yavo, vasina upenzi hwekutengesa zvavakapiwa naMwari kun'anga dzisina dzazvinadzo, kuenda kunoromba, kutiza Mwari weupenyu. Atinamatei Mwari vasimudze varume vakadaro pakati pedu munguva yedu nokuda kwenyasha dzavo. Tinonamata kuti kana paine muZimbabwe anofanira kupfeka hanzu yakaita seyaJohn Knox, Mwari musumudzei musimba renyu muzita raJesu. Munhu anozvipira kuti ngandife zvangu kana Zimbabwe isina kugadzikana, nokuti ndinoziva kuti ndinochema kuna Mwari anonzwa munamato kana ndazvininipisa. Hatibvume kunyeperwa nemidzimu, hatibvume kunyeperwa nenjuzu. Tinoramba zvikara zvesango, zvikara zvekingdom yerima zviri kuuya zvichifurira vanhu
vanhu vanogara namakate eropa ravanhu nenyoka dzinomonera dzichingosveva mudzimba. Tinoda magamba aKristu ngasimudzwe. Vanofanira kupfeka mamento aya, ngavapfekedzwe vasumuke pakati pedu. Vanokwanisa kusimudzwa maintercessor akaita saRiza Howell akashanda kuWelsh Revival. Iye murume akashandiswa naMwari akauya akatsika muZimbabwe munguva yake kuGazaland kuResotho. Mwari ngavasumudze vanhu kuChipinge, ngavasumudze vanhu kuManicaland vanopfeka hanzu dzokuzodza kwanga kwakaita sokwaRiza Howell muZimbabwe. Vaunze kuduruka kwaMwari mupenyu, vavhure matenga zvakare muzita raJesu Kristu. Ngavasimudzwe naMwari vakadaro, vanopisa vachisimudza kupisa kwomoto waMwari muzita raJesu Kristu. Tinovanamatirira vakadaro, vanopfekedzwa naMwari, kwete kunotsvaga kupfekedzwa nen'anga kuti vanhu vawande mukereke yangu, kundite mashura nezviratidzo enhema, uchitadza kufa panyama, kuti usimudzire zita raJehovha Kristu ave iye anorarama. Jehovha, simudzai vanhu vanotsvaka kuti ini handichisiri ini ndinorarama, ndiJesu anorarama mandiri. Upenyu hwandakurarama ndakurarama nesimba roMwanakomana Yesu uyo akazvipira kundifira. Haleluya, haleluya. Atidi kungoverenga nhoroondo dzana Smith Wigglesworth kuti vakomana varume vanga vakaoma vaya, varume vanga vakaoma vaya. Ko iwe chinokutadzisa kuomawo nguva yako chii? Nyika ichitambura zvakadai, nyika kuita chireshe, kuparara, kuita marangwanda, iwe uripo uchigosha ina nokuti haini handibati nhamo ina, hameno zvavo vari kuona nhamo, inini kana. Ndo mafungiro evanhu vanokutya, evanhu vasingazivi kubata kwaMwari. Nokuti vanoziva kubata kwaMwari vanoziva kuti kana nyika isina kumira zvakanaka, zvineniwo handina kumira zvakanaka mberi kwendudzi. Jehovha ngavatibatsire, Jehovha ngavatirwire. Titsvage kunaka kwaMwari nomwoyo unorevesa, tisatsvaga zvedu, titsvage zveumambo. Riza Howells akauya, murume uyu akaita chishamiso, akanzi naMwari, siya mwana wako mupe achengetwe nevamwe, achiuya kuGazaland kuzokuvinga isu veZimbabwe. Takadiwa naMwari kubvira kare, vanhu vakasiya dzimba dzavo vachitisiyira isu veZimbabwe. Ko nhasi waisu tinoitei kuna Mwari? Tinosiyawo here zvifananidzo tichitsvaga kuda kwaMwari? Riza Howells akazviita, mweya mutsvene akaduruka, akadaidzwa kunana Mount Selinda nokunzvimbo dzose dzakasiyana-siyana dzeManicaland vachiti, huyaiwo nomoto wamunawo. Mwari ngavasumudze vanhu vakadaro pakati pedu munguva yedu, vanomoto, vanobaka, kwete kumaka nohunganga namashura nezviratidzo okurara pamusoro pemakuva. Tinogamuchira vanhu vanobaka nomoto waMwari, tinogamuchira vanhu vanobaka nokubwinya kwedenga, vanokonzera shanduko muupenyu hwevanhu. Hadzisi dzese kereke dzatinoti kereke nhasi dziri kereke dzezviro kwazvo. Munoziva here kuti dzimwe kereke nazvino dzinonzi kereke hadzina kana aretari yaMwari? Mwari haatodzizivi kana ngirozi hadzisati dzambosvikapo, nokuti gungano racho harinei naMwari. Ndakasangana naro gungano revaroyi varitoda kuti Mwari atidzikinuri, Mwari atitiitire nyasha, atidini, asi Mwari vanozongofumura zvavo kuti hedzino mhumhi dzauya, chiona kungwara kwacho noutsotsi, vanhu vasinganzwisisi, vasingatye Mwari. Asi Mwari vanavo vanhu vavo. Vamwe vacho vanga vakavigwa nokuti makereke aizovamedza, aizovatetenasa maswera sei shumba yeomei. Mwari vakavaviga, saka Mwari vachatounza zvifeve nezvidhakwa kuzoparidza vhangeri kuitira kunyadzisa imi vari mumakereke. Munoti munoziva Mwari, asi zvamunoita zvacho hazvinei naMwari. Mwari anoona, anovasumudza vamaifunga kuti ndevamhanga-mhanga. Mwari ovagadza paumambo hwedenga. Ndivo vaya vakataurwa kuti vakauya the 11th hour. Vacheki vanga vaswera vari munda akati, chokwadi here mungatipa zvakafanana, muripo wakafanana.
Jehovha vanoziva vanhu vavo. Vamwe dai tanga takamira pazvinhu zvaMwari nokurevesa nyika isiri pairi nhasi. Asi nokuda kwokuti takapiwa fufuro, tikashandura kubwinya kwaMwari sechinhu chokuti tive tovane mari yokupfuma nayo, Mwari vanotisvipa mukanwa mavo. Tisava vanhu vakasvipwa naMwari. Ngatidzoredzerwei naMwari, iye wakati unodzika munyasha dzake, iye anoita zvinhu zvose zvitsva. Tinonamata kuti pakati pedu pada pane vane kuzodza kwaSmith Wigglesworth, murume airwa nemadhimoni aurwere achirova zvibhakera nokuti waiziva zvaari kurwisana nazvo. Vamwe vakatogumburwa nazvo kwazvo, asi arova zvibhakera vanhu vaipora vanenge varova ivavo. Why? Nokuti ainzwisisa kuti hondo yatiri kurwa nayo ihombe. Hondo yeZimbabwe haisi yokuseka nayo madzimai woye, madzibaba woye, vanasekuru woye, majaya nemhandara. Mukarega nhaka yenyu yechienda inoyeredzwa. Ivaiwo vanhu vanobata ushe pane zvamakapiwa naMwari, kwete kungogara savanhu vasingazivi kwavanobva nekwavanoenda. Mwari ngavatibatsire. Tinorangarira vana muzvari Catherine Kuhlman vakarwisa, vachirwisa nemadhimoni, asi paakamiswa naMwari akava munhu akashandira Mwari. Zvinoshamisa nemashura nezviratidzo zvokuporeswa kwevanhu. Jehovha ngavadurure simba iroro pamusoro peZimbabwe. Jehovha ngavadurure simba iroro pamusoro pevanasikana, pevanakomana. Pave nechinhu chitsva chinoitwa naMwari. Jehovha, vanonyadzisa vadadi, vanovhara miromo yavava vanoseka kuita kwaMwari, vachiti kana izvozvi kwanzi kudiko, kwanzi kuri kunamatiwe chiko, kwanzi nokuti zvaita seiko muZimbabwe, nokuti vamwe venyu makaruma futa rengoda, hamuzivi kutambura kunoita vazhinji. Dadai henyu, asi Mwari pachake unodzika uye anogona kuenzanisira, anouya kuzoenzanisira. Mutsvene waIsraeri anoita minana nezviratidzo muzita raJesu, tanamata nokutenda. Haleluya. Tinokumbira Mwari vasimudze vanhu variko, vamwe vacho vana vadiki, vamwe vacho vatova vatana vari kudzoredzerwa naMwari, vamwe vacho vari kushandiswa vakura nokuti vaiva neutsotsi manguva yavo yose sana Jacob. Vanotoda kusangana naMwari pamahana vogujunurwa udyu kuti zvifambe, nokuti utsotsi too much, vakabhendeswa nemweya yerudzi. Munotoziva kuti vamwe vanozva kuti kana kutaura negudo so gudo ritauri street ka, kutofara nazvo mweya weutsotsi neundyire. Mwari ngavatibatsire, Mwari ngavatiitire nyasha. Ndainzwa vamwe sekuru vanoti kwedu isusu vana magumbo vasi vakutamba navo ka, havatambisi. Kutasi kuti vari kutaura zvinhu zvakanaka. Ndinadzo hama zhinji dzekwagumbo, ndinodziziva nokudzinzwisisa. Mwari ngavaite nyasha, Mwari ngavatibatsire, nokuti ndiMwari. Vanoita minana nezviratidzo, vadzika vamene, tabhenakeri yavo iri pakati pedu. Ngatipembererei kushanda kwaJehovha kutsva mukunda weZimbabwe. Tambawo ufare somukunda weZioni, kuti Jehovha wakurangarira. Wakataurwa kuti pembera zvino, nokuti mambo wako uri kuuya akagara pamwana wedhongi. Iye akazvininipisa nokuzvidzikisa. Zvino Kristu Jesu unodzoka samambo naishe iko zvino. Pembera mukunda weZimbabwe, hauchagari uri muutapwa hwaBhaari. Jehovha wakusunungura. Tinotenda Mwari vane nyasha zhinji. Tinopa mbiri kuzita ravo. Ko tinozviwana seiko? Tinozviwana paiko mushoko raMwari kuti kune vakaita mbiri vakashandira Mwari norutendo. Mwari ngavasumudze rutendo pakati pevanhu veZimbabwe. Kereke ngaibviswe mumatadza. A Queen of the Indian Ocean ngaarutse, ngaadamburwe, dumbu rake aburitse kereke yaKristu muZimbabwe, aparadzwe zviro kwazvo. Jehovha, vanoona pasi pemvura, vanodhingura chigaro chake. Kristu agadzwe samambo naishe pamvura dzeZimbabwe, pamvura dzeIndian Ocean neAtlantic Ocean, nokuti Jehovha ndimambo naishe.
Hallelujah. VaHebheru 11:32 inoti, uye ndichataureiko zvimwe? Handichina nguva yokutaura pamusoro paGidheoni, Bharaki, Samusoni, Jefuta, Dhavhidhi, Samueri navaprofita, vakakunda ushe nokutenda, vakatonga nokururamisira, uye vakawana zvakanga zvavimbiswa, vakadzivira miromo yeshumba, vakadzima simba romoto, uye vakapukunyuka kubva pamunondo unopinza. Utera hwavo hwakashandurwa hukava simba, uye vakava nesimba guru pakurwa. Vakakunda hondo dzamamwe marudzi. Vakadzi vakagamuchirazve vakanga vafa vavo, vamutswa kuti vave vapenyu zvekare. Vamwe vakatambudzwa uye vakaramba kusunungurwa kuitira kuti vagozopiwa kumuka kuri nani pakunaka. Vamwe vakasekwa uye vakarohwa, uyezve vamwe vakasungwa uye vakaiswa muchirongo. Vakatapwa namabwe, vamwe vakaitwa zvidimbu zviviri, vakaurayiwa nomunondo. Vakafamba vakapfeka matehwe amakwai nematehwe embudzi, vasina chinhu. Vakatambudzwa uye vakaitirwa zvakaipa. Nyika yakanga isina kufanirwa navo. Vaidzungaira murenje nomumakomo, uye mumapako nomumakomba enyika. Vose ava vakapupurirwa kutenda kwavo, asi hapana kana mumwe wavo akagamuchira zvakanga zvavimbiswa. Mwari akanga atigadzirira chimwe chinhu chiri nani pakunaka, kuitira kuti ivo pamwe chete nesu tigozokwaniswa. Saka varipo vakafamba nzira yekutenda. Hatisi vekutanga. Varipo vakasangana nezvikobvu, minondo inopinza. Vamwe vaingodzungaira vachitiza, vachiti aiwa, tibvumirani nezvatiri kuona izvi. Mwari vari kutsvaga vanhu vakadaro, nokuti vanhu vakadaro ndo vakarekodwa mubhaibheri. Zvinoreva kuti Mwari haasi kudzikisa chiyero, nokuti isusu tavapo tine usimbe. Mwari ngaatibatsire, timire munyasha, tipinde zvino mutsva muzita raJesu Kristu. Zvino tinoziva kuti nguva yatapinda ndiyo nguva yekudzoredzerwa. Mwari ari kuita chinhu chitsva. Anotaura kuti ndichatuma mweya waEriya kuti adzore mweya wamadzibaba kuvana vavo nemweya yevana kumadzibaba avo, zuva guru raJehovha risati rasvika. Zvinoreva kuti pakugadzirira Kristu panofanirwa nokudzoredzerwa kwezvinhu zvose Kristu asati adzoka. Naizvozvo hazvishamisi kuona Zimbabwe ichidzoredzerwa kumakare ayo ekunamata Mwari zviro kwazvo, Yawe, Mwari waIsraeri. Kuti dzimba woye dzive dzimba kunonamatwa Mwari mupenyu. Mwari ari kuzviita nesimba rake rinoshamisa. Ngatigamuchirei simba iri, ngatifambei mariri, ngatigarei mariri, ngatirarei musimba iri, tiratidze kunaka kwaMwari munguva yedu. Mwari vagotirangarira nenyasha dzavo dzinoshamisa, vagoretiregerera, vatipa mumwe mukana. Zimbabwe tapinda munguva itsva, mumwaka mutsva. Zvino tinoda kuona ruoko rwaMwari, kudya kubva paruoko rwake. Mutsvene waIsraeri, kudzwai nokusingaperi. Maita munonzwa munamato. Tinokurumbidzai, tinokupai mbiri nokusingaperi. Jehovha wamasimba ose, namatwai zviro kwazvo. Maita henyu Baba vaIshe wedu Jesu Kristu. Amen na amen nokusingaperi.
biri kugwayana raBaba. Haleluya. Zvino tinosunga munamato uyu neropa regwayana, ichiti kubvira nhasi nokusingaperi. Declaration iyi inozadziswa muZimbabwe munguva yavapenyu. Tichaiona namaziso edu, tichafamba mairi, tichasekerera tichine mazino mukano, tigoona kunaka kwaMwari, iye anoita minana, iye anoita zvinhu zvose zvitsva. Ngavavongwe Baba vaIshe wedu Jesu Kristu, ngavavongwe Mwari wenyama yose, nokuti hakuna wakaita savo. Tapambiri kuzita ravo nokusingaperi. Muzita raJesu tanamata nokutenda. Amen. Hallelujah.